Tinokuchingamidzai mhuri yeZimbabwe sekuvimbisa kwatakaita kuti chirongwa naming and shaming chichaendera mberi. Nhasi uno tiri munzvimbo yekwamambo Makuni. Kune vamwe babo vakavharwa motokari vedue Dzoserai zvikwereti, RIPAI zvikwereti. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini? Nyaphila Shumba linjani? Aiwa, inini ndiri mutraining. Makufanira kudzidza kundidaira nendebili kana ndakumhoresa Shumba. Mina ngisharp stand. Yes, siyabonga. Aselibingelela muli yeZimbabwe sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njengokuthembisa kwethu naming and shaming siyaqhubekela phambili. Let's name them and shame them. Namhlanje sihlangana lo baba owatshontshelwa imota. Angeke ngithi watshontshelwa, bamvala imota, bamrobha imota. Agogo ndingati kurobha here vanhu vakapana navasi pana asina kuzadzikisa chibvumirano vakabvumirana asi pakuzozadzisa apa mumwe haana kuda kuzozadzisa chibvumirano. Naizvozvo kachirongwa chino ndechenyu imimi vakavharwa, imimi vasiri kuda kudzoserwa zvikwereti. Let's name them and shame them. Ichokwadi Shumba, ichokwadi. Semazuva ose njengansuku zonke siyalikhuthaza ke ukubana lisubscribe to YouTube channel yetu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Maxwell Pindu ndogara kukatoni kulushinga mandarwe. Dambudziko rangu ndiro kudai. Ndaiwira nomukomana anonzi Chigwenhe. Chigwenhe akauya kumba 2021 in November. Tikawirana pakutengeserana mota. Pamota tikawirirana nyaya yokudai. Akatora mota inonzi RAV4 49 AB V 4977 number plate. Atora mota iyoyo akati ndokupa Honda Fit no 300. Pa 300 akampa 250 USA iri 2021. Kubva ipopo na nhasi hasi kubatika anonzi Chigwenhe. Saka ndiri kuda mota yakataura Honda Fit no $50 mari yangu. Chigwenhe kukatoni akataura RAV4 ABV 4977 number plate. Nobva kukatoni lushinga mwandaru nonzi Maxwell Pindu. Munhu haasi kutombobatika zvamu chose. Munhu kauya adzore zvinhu zvaakaita kupolisi. Nyaya iri kuvo kumandarweni police court yaiyoyo. Kauya ane mhosva yakaita kulushinga kumandarweni kukatoni. Ndisombomuona. Handisi kana even kana kumbomuona handisi. Handisi tombomuona zvamuchose. Imbavha munhu yeyu. Imbavha ane manyaza anoba mota dzevanhu. Imbavha kukatoni anombavha. Ngauye andipe mari yangu kana mota tikawirirana kuno kukatoni lushinga. Tikumutsvaga munhu yeyu. Ngabatwe nepolisi ndofoniwa inini. Namba dzangu 0778 2134 16 ndo namba dzangu ini. Ndesiwa message kunoka hakuna network. Kunoita zvo message ndikata pa network ndona message yake. Namba dzake dzaimboita zvidiri hadzichatoiti countdown. Andikurozera phone 2021 yezvinota 2023 from November akati ndochabhadha January iri 2022. After that from 22 hatina no communication kosikana nhasi. Saka ndikukumbira wangu murudo ngaadzorere zvinhu zvacho tisazopedza zvimwe zvinhu zvisingaiti muupenyu. Hatidi kuzoita zvinhu zvakaoma. Ukumbira wangu kuti ngaite sei ngandipo zvinhu zvatikawirirana muri murudo. Hatisi kuda kufambirana kana kuita sei
makusorani pindu pakatoni tatenda hangu handigadzika urombo munhu iyeyo. Ndicho chirongwa chatakupa iwe Sahwira. Dzosera motokari yaridzi. Mota ngaidzokere vedu nemari zvine interest mukati. Ngazvidzokere zvinhu zvevaridzi. Viselanini izvikwelete, viselanini izvikwelete. VeDrewmas Media sesizile phela ukuthi laba bangafuni kubhadala izvikwelete siyalikhuthaza ke kubana libalethekiti nxa lile mfanekiso yabo njalo lisithumeze sibafake jikelele bebonakale ngabantu mhlawumbe bengayangeka bebhadala izikweleti. Zvakutoda mipikicha mhuri yeZimbabwe ione kuti munhu wacho ari kuvhara vanhu akaita sei. Ichokwadi ngavaunze mufananidzo tinyatsoshima vanhu ava vabhadhare mari dzevanhu. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media. Zvakare tine TikTok, tavhura TikTok account. Tinokukurudzirai go and follow and also like my videos edu. Subscribe to Drewmas Media. Subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level.